Akatanga kupinda chechi tichigara imba yedu yemuHarare. kuHarare. Profita wayo akambosungwa. Asungwa ndo pakati vanhu ende munogara kumarusevha. Tikagara kumarusevha. Kumarusevha kwani? Umwe neumwe kurusevha kwake. Okumusha kwake. Adzoka unoti adzoka kujeri ndo pakatanga kuti vanhu vemugare papurasi pangu. Umwe neumwe takatanga kubva kudzimba dzedu tichinogara papurasi pake zvichisanganisa mwana wangu afa endi akatotanga. Koma iendere. Aitaura kuti nekuti nyika yakunoparara. Saka kwatiri kukudedzera kuti muye kuno ndoko akudzikira nyika inonzi Kenani. Tisi tichasara tichirarama vanhu vose vachapera kufa. Ndokuenda kwatakaita nzvimbo iyo. Saka zvamuri kutaura maitozvibhilive. Maitotenda mazvi. Chaiwo toti munhu ane mweya mutsvene waMwari zvichida ari kutaura chokwadi. Ende mukatoendawo muchiti nyika yakuparara isu ndisaratirirwa pei. Ongo. Saka ikoko maigara pai. Papurasi. Aiwa papurasi pacho pane imba here yekunzi mese mainzi umu maita zvokuita seko. Waiswokaka chiplastiki chitende wega. Kana ukuisa kuimba vakaimba yemauswa ogara imomo. Achitaura kuti kana ndazowana pfuma ndichakuvakirai. Isu taitogara muchiplastiki chimba cheplastiki. Imi nemurume. Ongo. Nevana vangai? Vana vemainini vangu vaviri. Wangu ndakatakura 1. Mukadzi wemurume. Ongo. Saka mese maigara mumba 1. Dzimba dzanga dziri 2. Asi isu madzimai nemurume wedu tainzi tirare tirimba ye1. Upenyu hwese. Imi namainini nemurume. Ongo. Mairara 1 imba. Ongo. Mupurasitiki mumba mune mubhedhe. Ongo urimo mubhedha. Tairara pamubhedha 1. Mese muri 3. Ongo. Ko vana vairara mune imwe imba. Dzadziri 2 dzimba dzacho dzemapurasitiki. Ko tikunzwa zvataurika pakuti maienda kunoshanda asi zvese zvamaishandira zvazviri zvayemprofita. Ongo. Maita mabasa kusakura muminda. Minda yake. Minda yake. Anenge achitaura kuti kana takuwa tinongoita chimwe chete. Alright, mati vana venyu vaita sei? Kunobika sipo. Vachingoswera vachibika chikafu kana chekwamambo ikoko anonzi mambo Ishmael. Vakamupa zita kuti mambo. Alright. Saka ndio paibikwa chikafu chacho papo. Chopiwa vanhu vose vanenge varipo vachibika sipo vachiita zvimabasa zvakasiyana siyana zvamaoko. Sipo dzainzi dzaitengeswa. Sipo idzi kana pasisina chibage chekuti vanhu vabike sadza. Sipo idzi dzinobva dzaenda kumapurazi mamwe okunotsvaga sadza kunotengesa kuti vanhu chibage. Ongo. Saka maizopiwa chibage here mudzimba? Mumwe nemumwe anopiwa kana ka5 rita kamwe chete onziita mazuva 3 kana 4 uchidya. Nevana? Ongo. Maikwana manje? Kana ukasakwana vaitaura kuti hamukombidzane. Unongodya izvozvo ukwanirana naizvozvo. Unotoita kuti ukwane. Ko kana vana vasina kuguta? Vanenge vakutonzi guta izvozvo zvamapiwa. Maina matakangani pasvondo pazuva maenda pane pamaiungana moenda mononamata? Akuchaunganwa vanhu vachinamata. Vanhu vanongonzi garai takanamata kare tamirira kuuya kuti nyika ichingoparadzwa. Isu tatove muKenani saka hakuna matwa. Akutombonamatwa? Hakuna matwa. Hapana pamaimboungana? Hapana pataingwana tichinamata. Maingorarama muriwo? Ongo. Ko vana vaienda kuchikoro? Vana havabvumidzwe kuenda kuchikoro. Hinda? Kana mabheta avana havabvumidzwe kutora. Hinda? Anotaura kuti ndio mutemo wangu. Vanozondipandukira. Pane vanhu vakawanda zvakadiya? 100 families anosvika. 100 families? Saka vanhu vanobvumidzwa here kuzobuda ikoko muchimboya kudzimba dzenyu? Hazvitendera. Ko dzimba dzamunenge makasiya kumataundi munenge muchitonzi dzitengesei dzimba idzodzo? Kana matengesa pfuma yacho momupa muprofita. Murume wangu arikuda kutotengesawo imba yangu yandiri kugara nemhuri. Ari kutonzi itengese nekuti mudzimai wako nevana vakaramba kunamata.